vedare tinokuchingamidzai zvekare pano pachirongwa cheZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Rekedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Hanzi makadii zvenyu mukoma Nashi, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu. Ndinewo confession yangu iyo yandiri kudawo kuti ndinge ndichizoshare nemi. Please musazoposta voice note rangu nekuti ndinotya kuti zvimwe kuda panokwanisa kuzowana munhu wekuziva. Mukoma, nyaya yangu yakamira sekudai. So inini ndainge ndiri munhu wekuti ndainge ndisitomborina kana basa nemunhu. That is the way that I live my life. Handinei nekuti ningi aita sei kana kuti anenge ati chii pamusoro peupenyu hwangu. But I think kuti kunyange uri that kind of a person unozosvikawo pakuneta pachinzvimbo chekuti unenge wava kunzwa kuti mataurirwo acho azvinenge zvava kuitwa like each and every day, vanhu vachingogara vachingokunyeya vachikuseka. There comes a time whereby you cannot tolerate it anymore. Ndo zvakazoitika kwandiri mukoma. Saka pamba apo patainge tichigara panguva yacho iyoyo pazvakaitika, it was sort of like dzimba dzacho dzainge dzakaita kunge maapartments zvekuti umwe neumwe anenge aine ka full house kake. Saka inini ndainge ndiine ka full house kangu, then my other neighbors vose vainge vachibvawo kuZimbabwe vainge vaine twuma full house twavo. Saka matambudziko atainge tichisangana nawo mukoma ndeyekuti murume wangu iye ndiye aiwanzokupedzisira kupinda payard. Saka vanhu vazhinji aizotofind out kuti vanenge vatopaka motikari dzavo, and most of the people when they were parking their cars they were not considerate kuti ko kana vamwewo vozodawo kuzopinda nemotikari yavo vanozozvifambisa sei, because pamba apa painge pasati pava nemacarports at the time yekuti zvinhu izvi zvakazoitika. Saka murume wangu on each and every night paanenge achibva kubasa aitotanga afona iwe obva afonera vanhu achivakumbira kuti vange vachisudurudza motikari dzavo, because my husband iye ainge aine double cab yainge yakaita hombe. So most of the people would just live almost like a kamukoto kekuti kuti unge uchipinda through kamukoto ikako apa nezi double cab, it was very risky. And vamwe vacho mukoma, they had that habit yekuti vaitoziva kuti the reason as to why my husband will be calling them, it will be vanenge iye anenge achida kuti vange vachizobuda so that they can shift their cars a little bit, nekuti umwe neumwe ainge achipaka motikari yake just close to the door. So isusu sevanhu vekuti we knew how to live with other people like vanhu vari civilized. We knew kuti you do not have to park your car wakangopaka madiro, but at least you park it as close as you can to your house. But vamwe ndo vaingoisiya motikari dzavo dzakangopakwa in such a way yekuti they didn't even care about the next person. Munongozivawo kuti isusu mazimba ndo zvatiri, we only care for ourselves. Saka with this struggle, brother Nashi, pakabva pazotanga kubuda mashoko akasiyana siyana. Vanovhayira, havatauri nevanhu, vanonetsa. Murume wacho each and every night anongofonera vanhu, anofonera varume vedu achingoti budai munge muchibvisa motikari dzenyu. It seemed as if my husband was trying to portray like iye ndiye ainge ari munhu aiva nemotikari yainge yakanyanyisa kukosha payard ipapo kudarika motikari dzevamwe vanhu vose. So my brother, this was really challenging, and at the end of the day zvakabva zvazokonzeresa kuti inini nemurume wangu nevana vedu tinge tichizongorarama kaupenyu kekungoti tinongozviraramira kaupenyu kedu tiri toga without interacting with our neighbors, because before we were just one happy family. Sezvo tose tainge tichingobva kuZimbabwe, we just saw ourselves as hama. But after mashoko azotanga kutaurwa, my husband ndopa akazodecide kuti mumba handidi kuona munhu, newewe handidi kukuona uchienda mudzimba dzevanhu. So what will happen is that varume vedu vaizoti paya kana vabuda vaenda kumabasa, inini nemwana wangu uyo ainge asati ava kuenda kuchikoro ndaibva ndazozvikira zvangu mumba. Saka mukoma Nashi,
kuti takabva tazongotanga kungotorwa like vanhu vainge vachingoshaina so, but yet people didn't realize kuti isusu tinge tichizosvika pastage iyoyo yekungoti we do not want to associate with anyone. It was because of the situations dzavainge vachikonzeresa ivo vavakidzani vedu ava. Noizi mukoma dzakazongoramba dzongoitika as in kana varume vevakadzi avo vainge vava kundinyea paya pavanenge vakadhakwa vachiita mabrai avo, you would feel kuti there was an energy yekungoshora vanhu vachinwa vachiita sei, vachiita like vainge vachiseka motikari yemurume kana ikangosangana neproblem as in kana akadeedza mechanic unongonzwa kuti vanhu vanenge vachingoshora. Umwewo ndiye ainge achiti nyangu motikari inoenda kugaraji, handina motikari inogadzirirwa pamba kana kuti pasi pemuti. Saka the energy, brother Nash, it was just bad zvekuti kubva ipapo ndo pandakazotanga kudevelopa dambudziko. I don't know if other people have that kind of a problem yekuti kana ndikangogara ndaita stress ndinobva ndanzwa sekunge matumbo angu awa anenge achichekwa kana kuti ndikanyanya kuita stress ndinobva ndatomhanya kutoilet ndobva ndatodurura. It was because of the anxiety, and right now, brother Nash, I'm still trying to find a solution kuti ndobatsirikana sei, because I still have that challenge yekuti kungoita ka stress kadiki ndobva ndatomhanya kutoilet ndobva ndatoenda kunodurura. Takati tichirarama kudaro, things were not going well for us. Zvainge zvava kuita sekunge vanhu ava vaipota vachienda vachinotibatira minamato yainge isina kunaka, because murume wangu iye kubasa kwake munhu wekuti ainge atoriwo mukuru pakampani pacho paainge achishandira. Then since he was the only Zimbabwean who was working at that company, akabva azotanga kusangana nemachallenges kubasa ikoko ekuti hakuna kana ainge ava kumbomufarira. And at that time there was a new system that was being introduced at their company. Saka iye sezvo ainge ari mukuru, he was supposed to get to know the system first before the system yazointroduced kuma drivers and other workers. So my husband was struggling a lot to learn that system, nekuda kwekuti the people that were supposed to teach him the system ivo vainge vari maSouth African. Saka that grudge yekuti iwewe dzokera kunyika kwako, my husband was going through a lot of stress. Apawo vanhu vatainge tichigara navo vainge vari very toxic. Mukoma, I tried pretending zvokuti dzimwe nguva ndichibuda ndaitongonzonzwa kutoti ndainge ndichinyewa, because I was the only one who didn't have a license. So ndaiti kunyangwe murume asipo pamba, even though we had a smaller car yataishandisa zvedu kana tichida kungoita marun rounds, vanhu vaizoti paya patinenge ndichibuda ndichifamba zvangu netsoka nemwana wangu tichienda kumo, waizotonzwa vanhu vachiseka. Ndaitoziva kutoti vanhu kuseka kwavainge vachiita, it was because I didn't have a license like that. Then there was this other day, brother Nash, I think kuti vavakidzani vedu ava vakafunga kuti tainge tabuda. Saka zvainge zvaitika ndezvekuti the double cab yainge yakaenda kugarage, then the little car yainge yakauya ikazotorwa nabamunini naamainini late at night. So I suspect kuti vanhu vakangofungidzira kuti maybe vanhu ava ameno kwavaenda somewhere, because we had that habit yekuti kana tiripo pamba taingoloka the security gate tobva tangosiya door rakavhurika. But on that day ndaingonzwa nungo so I didn't wake up and open the door and just leave the security gate closed. Ndakangosiya hangu zvakadaro ndikabva ndazotanga kuita tumabasa twangu. Ndakati ndichiita mabasa angu, then our houses, the way that they were, inini nemurume wangu, the house that we used to stay in, then there was this other lady's house. It was just close to our house. Saka iye dining room yake, it had a very big window. Saka waiti kana uchida kuenda kunoita zvaunenge uchiita at the back of our house, unenge uchitoona kana kutoti unenge uchitonzwa everything zvinenge zvichiitika mudining make. Ndakati ndamuka mukoma, then I noticed kuti vana vainge vakakanganwa mapegs panze, in which I didn't like that. Saka ndakabva ndaona kuti let me go and collect my pegs zvangu. Ndainge ndisinga
ndisingadi zvekurovana nevana on that morning. Ndakabva ndamuka ndokubva ndaenda zvangu, ndikabva ndatanga kunotora mapegs angu ainge asiyiwa nevana pawaya. Ndopandakabva ndanzwa ndichinyeyiwa mukoma. Ndakanyeyiwa zvisingaiti, and at that time I was 2 months pregnant, not knowing kuti vanhu ava vainge vakazviziva sei kuti I was 2 months pregnant, because vainge vachitotaura nezvepamuviri pangu, ende umwe wevakadzi uyo ainge arimo, I don't know kuti ainge ambori ani, because I could not recognize a voice. Ndakabva ndatonzwa achitaura kuti munofanira kuita zvinhu zvinoita kuti kanombo kake ikako kange kachizobva. I then rushed back indoors. Ndokubva ndaudza murume kuti pane mamwe mashoko andanzwa achitaurwa, mashoko anotyisa. Then murume akabva azonditevera, takatoita zvekunyahwaira mukoma. Ndokubva tanyatsokuteerera tichinzwa everything that was being said, because vanhu ava vaitaura nemavoices ainge ari padenga denga, not suspecting kuti tainge tiripo. Pakataurwa zvakawanda mukoma. That was when we came to realize kuti vanhu ava vaitopota vachienda kune umwe muprofita uyo wavainge vachibhadhara. Then muprofita uya aibva azovapa nhombo dzekuti vange vachiuya kuzokanda padoo redu. So that was why we were facing all of these challenges that we were facing, and our only sin, brother Nashi, it was that vanhu ava vaifungidzira kuti isusu tiri kuvadadira, yet they were the ones vainge vakatanga that toxic relationship. Isusu tikabva tangozvisudurudza kubva kuvanhu ava mushure mekunge taona kuti vanhu ava they were so toxic, but they didn't put that into consideration. Vakatinyeya mukoma, and it seemed as if vanhu ava they knew more than we thought that they knew about us. Inini nemurume takabva tazodzokera mumba. Takati tadzokera mumba muya mukoma, ndokubva tazotangawo kutaura nevehukama, kudzamara murume wangu azoudza imwe hanzvadzi yangu, but I didn't like my brother, not like andivafarire bhudhi vangu, but inini zvangu semunhu anonamata zvechivanhu vanhu, I am not into that. So iye murume wangu akabva azotanga kutaura naTsano ava mukoma is too much heavily involved mune zvinhu zvechivanhu. Saka murume wangu akabva azotaura nehanzvadzi yangu akati, Tsano, kuno kundo situation iriko, tiri kusangana neminyama yatiri kusangana nayo, then tabva tazonzwa tichinyeyiwa in such a way yekuti tabva tatotya. And akabva atovaudzawo kuti inini ndainge ndiine pamuviri apo painge paine 2 months. Saka murume wangu ainge achingodawo advice yekuti tozvifambise sei, should we confront these people kana kuti tongosiyana nazvo zvobva zvangorova zvakadaro. Then Tsano vakabva vati, aiwa hainetsi Tsano, imimi zvamava kuchiita chinditumidzirai mari, kana manditumidzira mari ndinouya ikoko ndinogadzirisa zvose. Saka ivo pavakati nditumidzirei mari, pandinouya ikoko ndichagadzirisa zvose mukoma, I never thought kuti ivo Tsano pane zvimwe zvinhu zvavainge vachida kuuya kuzoita, because Tsano vaitozviziva kutoti inini zvechivanhu handizvifariri. So I just thought kuti maybe he wanted to come so that he can be the mediator apo patinenge tava kuzogadzirisa nyaya iyi, because nyaya yacho yaifanira kutoti inge ichigadziriswa. Like one cannot just say kuti nhumbu iyoyo yaakatakura inofanira kuti inge ichizoparara, yet ndisina kana kumbogara ndakakuzivisa kuti I am pregnant. So we had to sort that out. Takabva tazotumidzira Tsano mari yekuti vange vachiuya. Tsano vakati vauya ndokubva tazonovagamuchira. Then takati tava naTsano tava kutanga kutaura nyaya dziya. Inini ndainge ndisingadi zvose izvo zvainge zvichitaurwa naTsano, all of his suggestions, because vainge vachiti ivo vainge vachida kusimbisa mimba yangu, so that kana kuri kunzi pane mimwe mishonga inenge ichibatwa iyo inokwanisa kuzoparadza nhumbu iyo yandainge ndakasenga, then ivo vaiti vaikwanisa kuzosimbisa nhumbu iyoyo so that isazoparara. Mukoma on the first day pavakatanga kutaura zvinhu izvozvo, ndakabva ndavati, bhudhi, iwawo mashoko amuri kuramba muchitaura, I think kuti tinokwanisa kusazowirirana, because munondiziva kuti inini ndinonamata handibati mishonga. You know this from a very
very young age. Munondiziva kuti kunyangwe zvechivanhu zvainge zvichiitwa mumhuri, but inini I stayed away from all of that. But bhodhi vakazongoramba vongondionesa vakati, hanzvadzi, kana waramba it is fine. Iye murume wangu ainge atogezeswa nemishonga iyo yainge ichinzi ndo yaikwanisa kuzomuprotecta zvekare nekubvisa mimwe minyama, like minyama iyo yainge ichiitika kubasa. Mukoma, at the end of the day ndakabva ndazongotanga kungorota hope. Ndainge ndichirota hope dzekuti kana neni ndainge ndisinganzwisisi, because over and over again ndainge ndichirota ndichibvutirwa mwana wangu nemunhu wandainge ndisingaoni. Ndaizongoona kuti ko handisisina kubata mwana wangu mumaoko, ndaingosara ndakangobata chiflisi chete kuti ndizoziva kuti mwana ainge aenda kupi. Kunyangwe ndaizozama kumutsvaka mwana ndaisakwanisa kuzomuwana. Ndakazoti ndichiudza bhodhi vangu hope dzose idzo dzandairamba ndichingorota. Then bhodhi ndo pavakabva vazondiudza kuti it means kuti vanhu ava vatova neaccess yekuti vanokwanisa kukubvutira mwana, ende mwana uyu mabvuturiro acho avari kuda kukuita havasi kuzokubvutira mwana uyu mimba iyi ichiri diki. It's either vanokwanisa kukusiya until wazozvara, paya pekuti unenge wabata mwana wako mupenyu mumaoko, then vanobva vazokubvutira mwana iyeye, kana kuti mwana iyeyi paunenge wazoenda kulebha iye ndiye achasara achirarama, kana kuti iye ndiye achafa, then iwe wobva wazosara uchirarama. Pakati penyu muri 2 pane achasara kulebha chete, maonero andiri kuzviita. Saka murume akazongoramba ongopopota. Munongozivawo varume kuti kana akagara akonvinsiwa chinhu chaanenge akonvinswa, iwewo ukaita sekunge unenge uri against, unenge wava kutoita semunhu ari kutadza kumupa respect. Murume akabva apopota until ndazongobvuma kuti ndinge ndichizobatsirwa namukoma. Mukoma vakabva vazondipa mishonga iyo yavainge vachiti ndaifanira kuti ndinge ndichizonwa. Imwe yacho vakazongondisira vachiti mishonga iyoyo ndaifanira kuzoti ndinge ndichizoinwa throughout my pregnancy. Then mukoma vakabva vazoti vainge vachida kuti ndinge ndichitsvaka anything chandinokwanisa kungotorera ava vakidzani vangu, vachiti ndiri kudawo kuti ivo vange vachinzwawo pain iyo yavakambokunzwisai. So mukoma, during the time when my brother was here in South Africa, ndakapinda busy almost each and every night. Ndaitaimira paya pekuti vanhu vanenge vapinda mudzimba varara, then ndobva ndazobuda panze ndotarisa ndoona kuti hapana here anenge asiya chaanenge asiya panze. But mukoma, for many days hapana kana chandainge ndichimbosangana nacho, until one day ndakangonzwa imwe pfungwa ichingonditi enda kugedhi. Saka ndakati ndaenda kugedhi kuya ndo pandakabva ndazotarisa pabrying area apo pavaiwanzokuita tumabrai twavo, ndokubva ndazoona t-shirt, and t-shirt iyoyo yainge iri yevamwe baba. So on that night it was quite a very hot night. Saka pandakaona t-shirt yababa vaya ndakabva ndazoinhonga ndokubva ndadzokera nayo mumba. Bhodhi vangu vakabva vazongotora kapenga kadiki kubva pa-t-shirt iyoyo, then vakabva vazonditi ndinge ndichidzorera t-shirt iyoyo. Zvavakaita ndezvekuti pamupendero wehembe vakangobvisa kapisi kadiki mumaoko omu. Bhodhi vangu vakabva vazotanga kugadzira kamupendero kaya kehembe, but in my heart I was just feeling guilty kuti izvi sandizvo zvandainge ndichida kuti zvinge zvichiitika. Bhodhi vakabva vazoti vainge vachida kudzokera nako kamupendero ikako kehembe back to Zimbabwe, vachiti mhiko dzavainge vaisa ipapo ndivo vega vaikwanisa kuzodzisunungura, ende vainge vachida kuti vanhu ava vange vachitambura, ende mukunotambura kwavo vange vachizodzoka kuna ivo mukoma vangu ava, nekuti ndivo vega vainge vachikwanisa kuzosunungura mhiko idzo dzavainge vasunga. Mukoma then bhodhi vakazoti nguva yavo yekuti vange vachizodzokera kuZimbabwe yasvika, takavaperekedza ndokubva tazonovakwidza bhazi ndokubva tadzoka zvedu. Nhumbu yangu yakakura mukoma, asi hope dziya ndaingoramba ndichingodzirota dzekuti kune umwe munhu airakidza kuti iye ainge aichida kundibvutira mwana. But now mukoma,
chainge chava different ndechekuti munhu iyeye ainge asisina simba. Each and every time paaizama kunditorera mwana, then inini ndaibva ndazomukurira simba, ndobva ndazotiza ndakabata mwana wangu. Ndakapona mwana wangu without any complications at all, even though ndainge ndakapromiswa kuti mwana uyu ainge achazouya through an operation, asi zvinhu zvacho mukoma zvakazongozviita zvoga, because ivo mukoma pane mishonga iyo yavainge vakandisira vachiti mishonga iyi ndaifanira kuti ndinge ndichiinwa each and every day. Then pane umwe mucheka uyo wainge wakasiwa wakasungwa mumuchiuno mangu nabhodhi vangu vachiti mucheka iwoyo wainge uchirepresenta midzimu yekwedu kuti inge ichizondichengetedza zvekare, inge ichizochengetedza icho chainge chiri mudumbu. Saka each and every time ndaizoti paya pandinenge ndiri kuchechi, I kept on feeling guilty kuti dzimwe nguva ndinenge nditoriwo kumberi ndichitoimba praise and worship nevamwe, yet ndainge nditori nemucheka uyo wainge wakasungirirwa muchiuno mangu. And my brother vainge vakandiudza kuti mucheka iwoyo it was a representation yemudzimu yekwedu. Nanhasi uno mukoma I try to pray over and over again kuti Mwari vange vachindiregerera nekuda kwezvose izvo zvandakaita. And as for that man uyo ane hembe yakazogadzirwa nabhodhi vangu, you know what happened kune munhu iyeye mukoma Nashe. Pasina kana time ndainge ndisati ndatombozvara, then murume iyeye akabva azoita accident. You know what happened mukoma Nashe to that man uyo wandakatorera t-shirt yake. Zvakazoitika ndezvekuti even ndisati ndatombobatsirwa, murume uya akabva azongosangana neaccident. And the way yandakazonzwa nayo ndeyekuti hanzi he had a severe fracture pagumbo rake, zvekuti isusu takazongobvawo pamba ipapo patainge tichigara tichizoenda zvedu kunogara somewhere else, but takangomusiya gumbo rake riri muplaster, not knowing kuti chii chakazoitika kwaari. But believe you me mukoma Nashe, almost on a daily basis ndinoti kana ndikapfugama ndinotanga kuchema ndichisvima misodzi ndichichemera kuna Mwari kuti Mwari ndiregerereiwo pazvitadzo zvangu zvose, zvimwe zvacho ndakatadza nekusaziva, ndichizamawo kuzvichengetedza.